Ngova izvi mashedaya zvangu zviripo iyo kamwana kakauya kari pa-attachment kari HR kari kujiona nikaika panapa mudara akasatongwara mudara ungomikasvira kubatwi padeni namadhamu koimi kaflu aka muri ukaziya here kaflu aka kaflu aka mukazi zvakanaka here kakaipa katonge kacovid but havasi kuzvitaura izvozvo zvacho izvi Sandonius, what? Oh, so. I'm going to go down. Good. Then I'm going to announce. Ratebas. Manero akanaka muri yeZimbabwe naudzi chiverengwa natonderai toro window. Nezuro munyika yaAmerica makaitika chiitiko chakatyisa vazhinji vakabatwa nekutya nekukatyamarara apo mutungamiriri webato rinopikisa rekuAmerica vanozikanwa nekuti Donald J. Trump vakafemwa nebara pavanga vari pamusangano wekutsvaga rutsigiro munzvimbo yePennsylvania. Pachiitiko ichi vanga varipo nevakazvitora mifananidzo vanoratidza vaDonald Trump vachiumburuka vachibata nzeve yavo vachizondoumburuka pasi vachizobuda turopa tushomanene zvakaita kuti vanhu vabatwe nekutya kuti zvavanenge munhu wemasimbi kana kuti anganzi Superman pachirungu kubuda ropa shoma rakadaro. Asi regai tinzwe zvizere kumutori wedu wenhau vaDrugen Chibarwe avo vanova mutauriri wenhau dzakafanana neidzi dzine zveutongi nezvekunze nezvemhiri kwenyika. Hai papa waswitcha ndi papa uchamunzwa Drugen kuti vachirita nambe chimbondipai kama means akaflu muri ukaona sei kaflu kari kodikwa dai wangobuda pachena wangoti zviriko zvika nairi covid vanhu woita wogadzirira nekuti ndakanzwa mama vandipawo se commandment commandment ayi ndichakuisai panews handiti kana ndobvapo ndoya ndichakuisai panews. This open space here has an keen resemblance to the same space where Donald J. Trump almost met his fate yesterday in the United States of America. If you look at this space, it is akin to the space that they have in Pennsylvania. And also, if you look at this building here, this is where the shooter was lying and where the almost fateful shot was taken that grazed the ear of can we say the incoming president of the United States of America. The same statement and sentiment that says we are building this country brick by brick, having the same infrastructure as the ones in Pennsylvania is what the Second Republic is about. Let's catch up with the Comrade Muchapera Mabunu to hear more. Hey, Comrade. Panika flu kari kubata vanhu kamazuva ano taida kubvunza kuti munotionapo munoona sei flu yadzoka iyi? Mfana flu isusu mfana tiri kuhondo mfana wawengi wasosa paya wawengi wanyuka wainda chinamira paganda waisanzwa flu. I remember 1963 tina Putin isusu musnow taitofamba tinakapfeka mavhesi. Urikuona zvakaita zuva rakabuda rakati kudai izvi rotondirwarisa totothriva mucha saka wawana chikomlena flu wotonda wanika weakness kawanako kukosora neflu inyama yekuratidza kuti magamba ari kushanda mumwiri nenguva dzese magamba paanenge achishanda anenge achidzivirira zvakawanda ukasakosora odati anazokosora Mbana, 61 Yugoslavia, Tito Milosevic, 63 Federation of Russia, 67 Indonesia, Jia, that now. Because even Maswata Trim Sangom, Paneka Katairwa Kekuti
ndiyo hondo akomana yai ndiyo hondo yaya kaka takakadzidziswa ikakona naPutin wafana wanga wachangobva ku University of wanga wachangobva kuna Chikeng kwa maoko ukunzisa ndiyo hondo bayaimbwa nechiRussian ndokujambira kwatakaita saka maingolingana Putin chetere pavanhu vekunzwa ko vanhu vakatongana Donald Trump munowazere uyu mfana ndakaona nezuro pawaida kumudambura ane reconnaissance yetraining yechiganda ngechigerera chaiyo because movement yaakaita handiwaka iye sniper handizi ndi sniper here kana kuti tenda wakapa munasiri yetenda mapotsero akaita akanga akacalibrate because marifle yanga nayo it's AK47 and Maklinkovich akanga akacalibrate at an angle asina kutiuta anditi anga ari pa dai akaenda pa acute angle akaenda pa inonzi obtuse anditi akavhura angle yake straight that's why bara rakazodai plus chakazobatsirawo Trump ndichoti anzwa nekuona maIndia saka head movement yake yanga yaienderana ne ndakaona kuti iBollywood yabata mukomana because akamove akadai saka mukomana uyu anga asina yatingati reconnaissance training because isusu tiri kuondodziswa zvese kuti kadarowa muchina norowa sei hai dang machina akaenda mudikaidzika handiti maIndia sideways saka kwaita pa obtuse unopotsa andiri kunzwisa so ipo paya paakamurowa paya ndakaona kuti orientation yekuhondo chaiyo wakatuma munhu anga asina dai ndandiri nini dai mukutaura dzimwe nyaya because isusu tairowa mamoving objects nemasteel objects chiimba January, February, March, pa! April, May, June, pa! September, October, pa! November, December, pa! Tika kokoro zana tose. Vanhu vakutorira. So, ndakaichiona ndiri pama ndikati dai wakanga wakanda tenda kuno. Agara matenda anoda achibatwa nemaAfricans. Wakanga wasiri kuonera panguva yacho kuti tenda iri inini I was a sharpshooter kwa vanhu kuziva zoti sharpshooter gunners gunmen ndinika saka mimi dai makapiwa tenda iri maitonoshuta munhu ndainorowa iye Donald ndonorowa wacho akazorowa sniper nebullet 1 ukandipa pfuti zvezvi ndogona kuti bullet ndikarimwisa kudai kubva mupfuti handiti ndikati mwe rinorova uyu mufana nemaningi uyu rova uyu rondorova uyo mufana ari kudongora ari papo uyo rondorova mai vane zvavakatakura vari kuinda kwavo. There you had it, viewers, from the horse's mouth, explaining the circumstances around the miraculous survival of Donald J. Trump, or shall we say, how he survived death by a whisker. But now we want to go closer to an office that is akin to what he is trying to achieve come this fall. We caught up with His Excellency Chivakuru to hear more about the solidarity messages that he might have had for Donald J. Trump in a time of need. Ndafara nditi andakufara zvinokusuwa mukati ndaitaura zuro nemaika taibodo takaona zvakaitika kuAmerica vemakazvionavo zvinhu zvatisingakurudziri hatizvidi zvinhu zvokuti ndo zvataitavira kuti political violence pasinayo asi takangozviona kati hai yorombo ravo ravakaita rakanaka nokuti hai bara rakavafema handiti vafema ndobva vatondi pasi nyondo vati pasi nyondo ndokutanga kurira havo vachemera shangu yavo pamwe shangu ndo yanga ine ruponeso pamuti wanga uri muteuro hakuseka zvangu asi hai tataura naMatkati bodo isu kuno takambodzipinda nyaya idzi ukaona uchida kutonga wotarisana norufu sezvizvi nenguva pedu ende yes takambo hanimoziva kugonde kuya takauponera John asi hai nhau huru ndeyokuti tsa kuti taure chitano vanhu kuAmerica kuti hai tinemwi panguva dzokuchema panguva dzokugwadziwa nokuti ndowenyuyu ende uye imwi ndimwi moga mune tendero handiti kosora chikomana tsvage masumbani handiti ndambike chichikosora makati hai masumbani
have ungukotsora zvawo handiti hai chando winter. Saka ipapo regai ndidzokorore ndichiti vanhu veZimbabwe makaona zvikatika kuAmerica hatizvidi muno izvozvo. Handiti hatisani tiri vanhu vane violence, tiri vanhu vanoda rudo, nyika ichiinda mberi. Handiti Jehovha achiita zvakanaka. Saka hai tozvitenda izvozvo. Ende uye munhu vakanga uye wakatora pfuti wacho ndaitoseka zvangati hai wakapota. Handiti uye ungaziva kuti ndo America yemumafirimu here mwada wakatorawo Jack Bauer unoya numweya unoshita. Handiti wavawanzopotsa musoro asi wakapotsa. Saka izvozvo zvinhu zvatetichiona chiti hai savanhu veZimbabwe tichingoona tichiinda mberi. Saka hai chirega tisapedza nguva chitaura zvemhiri. Handiti touya kunyaya yedu yomuno ndiri 6 September. Handiti pa7 arts paavondero. Handiti just what the doctor has ordered. Ipapo mukaenda muchandonakigwa uye muchandozipigwa, ndopoga patotendera kuti inda unomwasvika nokutapirigwa. Handiti asi isu senyika yokwedu tingeenda mberi, Jehovha achiita zvakanaka. Hai tozvitenda izvozvo. Handiti very good. Saka hai tichatokwira toenda tombonoona mugwere, totoenda ikoko ndoona mugwere kuti wamuka sei. Zvagara toziva. Handiti pakaita nhamo tobata mavoko, pakaita ugwere toenda. Handiti tokuwa toti wakwira ndega izvo, kwaita ugwere toenda unobata. Handiti zvamuziva imwe. Very good. Saka hai tozvitenda izvozvo. Jehovha achiitira zvakanaka. Handiti haleluya. Saka kune imwe mose vandiri kuona pano tongoti musi wa6 September tokumbirawo kuti mutenge matikiti. Handiti ndovhoti renyu gwendo guno iroro. Handiti hatina hedu matishedza tichakupai asi mungouya mohoseka zvakanaka. Handiti tobudera kuno sefa. Handiti kuno hatipfugwi, hatipfugwi. Handiti nokuti kuno runyararo hatipfugwi. Hallelujah. That was E.H.E. Wakuru reiterating that there is no room for violence towards elections. Wakuru reiterating that in every democracy we have to respect the opposition, as evidenced by how all the opposition members are still alive. They were never attempted and they shall never be attempted to be assassinated. This has been Drogen Chibarwe reporting from Harare. Ndiyo yanga iri nyaya yedu yatanga tichitarisa ya Donald J. Trump. Tinongoti dai vakwanisa kukurumidza kupora kuti vadzokere pakutsvaga support yatingati kutsvaga mavotes pachirungu kuti vagoona kutungamirira iyo nyika yeAmerica. Sokutaura kwaita vakuru venyika vati 6 September ukaona kunge usina ticket rekuenda ku just what the doctor has ordered, unenge uine zvinokunetsa iwe nevadzimu vako nambuya vako.